vile nyaya kuti taita kuti umang'arire mwako kugara nani Majira Majira ni sabu ke? Si sabu. Udotanga ipa. Okay. Udotanga kwa msori Majira. Isungura yatangwa zvemapadhuku iye. Takasumuka tiri mavhireji 4. Vaiti Jonas Kahari Masere kunaka. Ndo time yatanga zvemapadhuku iyo. Kanzuro yakauya. Kanzuro yauya. Ikati iyo misha 4 ndo ichiona kuti mapadhuku edu zvipfuyo zvedu zvinokwana papi. Ndopaitwa mapadhuku ekutanga. Saka pakapegwa ipapo nekanzuro nevanhu vacho vachibva vaiswa imomo vokubata basa racho iroro. Zvikanzi watiri kutaura uyu mugano wokuti mapadhuku ekutanga pakangoiswa waya chete akutopinda pai mombe dzakutopinda mumapadhuku. Saka imimi yekwanhingewo kwakari munofanirwa kugara makagadzirira nzvimbo yenyu yekuti pakanga paiswa muganamo makutotanga kuisa vanhu venyu, makutotanga kuisa vanhu kwamasere vemugano nana madhaki. Saka ndo pavakazoiswa imomo. Vaiswa imomo vachitaurwa isusu taifanira kunge tine edu mapadhuku na Jonas taifanirwa kunge tine edu mapadhuku Jonas Kahari na Mugabe. Guwa yakanga iri mufutu mukati imomo. Ameno kawatikane laura nyaya munenda na mapadhuku kana aiwa ndo kutanga kwenyaya taureka nyaya inochibata mubabata kana taureka zvakaitika straight paganda zvakaitika kana muri kutaura zvekwamasere kudara mugano wenyu namasere mugano wedu namasere wataurira ndokuti isu takagara pasi semusha tikaona kuti mwana aroro ari kunetsana pamba pavo kuti vagare ipapo because vawandisa. Saka ndokubva auya achikumbira nzvimbo vatasumuka musha wese vataenda kunoita sei kunofamba nzvimbo iyoyo. Tafamba nzvimbo iyoyo already yakanga yatoone mugano kudhara yanga yaiswa nemapadhuku acho. Tobva tati iwe uchiningirika uchiteedza mugano wemapadhuku oningirika ogara apa ndobva agarawo zvake ipapo. Saka agara ipapo pane mapoza aripo akanga achishandiswa newaya dzesu dzemapadhuku. Saka tobva hatina kuzopinda kuenda uko. Saka pakasenge pakutaurwa zvakawanda wanda ndobva tati aiwa iwewe vaka ndobva takupa ndobva avaka. Saka avaka kudaro takagarisana nemasabhuku akanga aripo kwatanga ranga riri gore ripi zvine saka izvozvo munozopedzisira makuzorasika. Saka chimbogara yenyu mbogara pasi hanzani sabhuku masere ndokumwa mukuzvinzwa zvekutaura hatisati akubvunza hamuna. Saka ipipi taita kuti mumhangarire
Sabhuku Masere chi. Chaita kuti timhangarire Sabhuku Masere pamusoro pekuti Sabhuku Masere akatozouya mumashure tasenda nemasabhuku ekutanga mairi. Saka maida kuti vave kudhara. Aiwa vese vamanhingi takazoita dare racho takati ukwamasere makari saka taita dare iro ndobva kwachekwa mugaba Mureo ndatichaita kuti mumhangarire Sabhuku Masere chi. Vapinda mugame here kana ningiri zvese zvakataura vai. Kana vapinda ndopatotivabvunza chaita kuti voice of Hamdan mataura chamavamhangarira. chatavamhangarira isusu ndicho kuti vaenda kunoisa mugani wakagoverwa kudhara Okay, vapinda panzvimbo yemwana wenyu ndozvinotaurwa leo kuti aiwa Sabhuku Masere vapinda panzvimbo yemwana wangu vapfurikidza. Sabhuku Masere anzi mapinda kunzvimbo yemwana kunzvimbo yaakahari kunzvimbo yaakahari ndozvera zvakumhangariri. Aiwa taurai zvezvi. Pamusoro Madhira, pamusoro Honorable Madhira nedare ravo nemakurukota amaneta mari muri muno. Nyaya iri kutaurwa naSabhuku Kahari. Nyaya iyi yakafamba kudai. Sabhuku Masere akanga ane pini nguva iyo yanzvadzi yangu akafa 2001 muna Machi. Afa 2001 muna Machi ndobva mwana wake mukomana ambobata ndokubva mambo mwana waSabhuku Masere afa ambobata bhuku. Abata bhuku kubvira 2002, 3, 4 ndofunga pa5 ipapo pari kutaurwa navaMadhira kuti vakapiwa ipapo. Mwana uyu ari Sabhuku kudaro ndine secretary akanga ari wehanzvadzi yangu iyoyo yakafa achizove secretary wemukomana uyu akazoita take over from father afa. Secretary aripo nemaminutes ake nezvakaitika. Saka aMadhira vanonzi vaigara muMakari ndobva vamboti tamei ndobva vaenda maMupandawana. Vaenda maMupandawana pane mwana uya ari kubata bhuku. Amai Madhira vakauya, uyu ndiye achanyatsotitaura kuti nokuti ndiye ane maminutes ezvakaitika kuti amai Madhira vakauya vanani vachiuya kuna uyu naSabhuku anga akabata nzvimbo vachiti ndiri kutsvagawo nzvimbo. Saka mwana uye nasekretari nemakurukota vakuru vemusha vakatora mai Madhira vakavapa pavagere izvozvi nhasi. Vavapa pavagere ipapo vagara ipapo. Ava vanavo vakada kuti vati mai Madhira isisi takupai nzvimbo yedekwa Masere asi tinofanirwa kukumakai. Amai avanonzi vakaramba vakati hongu mandipa zvenyu pokugara ndepano kwaMasere asi ndinoda kumakwa kupi kwaKahari. Zvino chikonzero chakaita kuti mwana uyu abvume kuti amai ava vamake kwaKahari ndokunga zvakaita pachikama nokuti muroora wangu iye mukadzi wahanzvadzi yangu amai vemukomana uyu anga akutonga iye hanzvadzi yababa. Saka ndokunga zvakaitika pachikama plus mwana uyu aive mwana mudiki wokusaziva kuti kana vapa munhu muvillage mavo
une haafanirwe kumakwa kunext door. Saka zvadaro vakagara. Pakazoita nharo futi mwana uya akazofa ndobva kwagadzirwa sabhuku chaichai anga ane pini muchenje. Ndobva paitirana nharo ava pamugane iwoyo. Saka vakazodaidza kansela mukadzi uya akazofa amai Matipa. Vakati akunokuti akunetsana mugano kansela uya. Kansela akauya. Saka paive futi nasekretari. Nasekretari ndamboona sekretari wababa vari papi. Kawatipe bhuku. Sekretari wababa paive nasekretari uyu. Nasekretari wavo. Saka mai Matipa vakauya mudzimai uyo achigadzirisa mugani. Ava masekretari vane mabhuku avo vanazvo. Saka ndobva zvanzi mugano uyu mukadzi uyu ari kwaMasere nokuti mugano wedu unonyatsotoonekwa iye ari maMasere. Saka mugano inokamira sei waMasere? Uri pachena chaizvo nenzira yekuti takaganurwa pane zvaiziva vanhu kubva kuMperu kusvika kuno kuvanozamiti yaivepo nezvese zvaive pasi. Zvino pane nzira iripo inobva kuMain Road kwaMasere ichienda kunosvika kwaGutsa handiti tichisvika kwaGutsa uko. Saka zvazodaro pamberi pamadyira uko pane nzvimbo iripo yakagara iri nzvimbo iyoyo vekwaMasere yakagara iripo. Pandapinda pachigaro inini ndobva ndatora madzibaba ese emaMasere nekomiti ndikati inini ndiri kugara mumba maamai. Mumba maamai umu estate house. Amai vangu vane vana 11 vane vazukuru 100. Saka imba iyi estate house. Inini ndipeiwo panozoitawo kuti mhuri yangu iti apa ndapa amai vangu. Ndobva vemaMasere vaenda neni panzvimbo yamuri kuona yakurwirwa iri pamberi pamadyira uyu. It was 2002 nokuti ndakagadzwa kupiwa pini ndakapiwa 2002. Ndobva vanhu vemaMasere vati pane nzvimbo iyi 2021. Saka 2022 vana Masere vana baba vangu vabva vanditi sabhuku kanzvimbo kakadiki nokuti hatisisina nzvimbo iri free yekuti tinogona kukupa nzvimbo dzese dzaane vanhu. Ini ndabva ndati aiwa kanzvimbo aka ndinokada. Ndobva ndatora komiti including mupurisa wangu wasabhuku ibva taenda kuna baba. Tikati baba zvinhu zvinogona kuzoita nharo nokuti pane nyaya yamadyira ari kuteerera kwakahari ari maMasere. Zvino inini ndapiwa kanzvimbaka nani nana Masere kuti inini ndiite ndivake ipapo. Tikawirirana vakati ayo hazvina kuipa. Vaive nasekretari wavo wavaive naye ndofunga mwana wemukoma wavo mwana womukoma wavo. Saka aiwa mirentauri. Saka zvapera zvadaro ndakatora heji ndikatodyara ipapo madyira ende ndipe mutero. Ndakatanga kuteerera pane ipapo kubva 2022 ndo mitero yacho madyira yandakatanga kuteera 2022 2023 2024 na 2025 uno ndanisati ndaiteerera ipapo mai vangu pa state house. Pa-state house imba iyoyo yakapiwa munin'ina Gotwe. Vanhu vakabva vati pano pamba paGotwe. Saka iyoyo yakanyorwa here kuti ndipapo pakumutemo.
Zvatinyemberesa. Aiwa, ndopa handiti vanongonyora zita. Mutero. Saka musati mukuteerera ipapo. Inini ndaiti munhu wese pandakudzaisa munhu wese kunyange unemba kana kuti hauna une 18 years nekodzero yekuita sei yekuteerera. Hazvirevi wakateerera uri kuteerera panzvimbo pari kuita sei pari kugara kana kuti pari kuita sei uri kuteerera semwana wechi munhu ivhu rako unenge uchifema uchiita sei uchiita sei. Hatisi kuti isusu hatisi kuti vanhu muburitse mutero muri mukuteerera panzvimbo. Ini ndogona kuti ndakanotanga kuteerera sesi kuti apa ndepamwe naona pane chii ivanhani ndinoti ndiri kubateerera but isusu chatiri kuda ndikuti kutaura kuti ndepeni nechikonzero chekuti makapuwa sezvamuri kutaura kuti makapuwa nechi zvokuti hamutemusakuite noti munekodzero kunyange musina munekodzero yekuteera. Saka zvadaro Madyira ndo pandakada kutanga kuisa waya. Ndatanga kuda kuisa waya. Mwana wangu mukomana akauya kubva kuIngland ndinonga ndamuratidza ndikati honoka nzvimbo katapiwa ndo panzvimbo pangu. Akati alright chiregai ndikubatsirei kuisa waya. Ndo pandakatumira vanhu vakuchera makomba ndobva vaonekwa namai Madyira. Vakanzi makuisa makomba sei? Vanhu vai vakati tatumwa naSabhuku atiendai munoisa makomba. Zvikanzi stop. Ndobva vandifonera ndikati handidi nharo ibvaipo zvaataura. Ndo pandakatora komiti ndokubva ndachienda kwaSabhuku. Ndasvika kwaSabhuku nzvimbo yangu iye yandakamboya ndikakutaura kuti ndapiwa nzvimbo ndakuisa waya ndamiswa nehousehold yakwedu. Ndo pandakasvikawo ndikaonawo Sabhuku achipenga atochinja kuti hapazi pako inzvimbo yangu iwewe ibva ipapo. Saka ndo pandakati nebva taenda kuti nekomiti tasvika panzvimbo pai amai Madyira vauya Sabhuku mai Madyira ndobva vatiwo vakauya vakashatirwa vakati handitaure nechirikadzi ini ndine murume handitaure nechirikadzi ini ndine murume wabva vanomira sekoko uyu Sabhuku uyu ndobva angoti ibva akunditandanisa pamberi payo ibva ini manje semunhu ndinoziva mutemo Madyira handina kuda kupikisa. Ndakabva ndangoti kukomiti yakada kungopenga kuti Sabhuku biyenyu anobva akudzingai ende achisakonda household iri kukutukai kuti handitaure nechirikadzi. Ko Sabhuku aita sei? Ndikati aiwa. Ndo pandakaenda futi kuna baba vaMurewa ndikati Murewa atitorei maSabhuku aya atakapiwa kuti kana maita problem musati maenda kwamambo imbendai mutorani muonesani kana mazokonana moenda kwamambo. Sabhuku akati handidi kuzvinzwa ibva pano hafokofo hamba. Inini pese pandaizarwa ipapo mambo ndairamba chete ndichingoti ava vakada kupenga vanhu kuti kuimimi munongoramba muchingotizotiti hande yenyararai. Ndikati aiwa izvi zviri kuridha muviolence. Ndo pandakazoona samanisi rauya kunzi mamhangarirwa kwamambo ndonyaya yatainga. Asi nyaya yangu hainetse nokuti ine evidence yemunhu uyu akanga ari Sabhuku wayeMasere Marinard anga ari secretary. Pakapiwa vanhu avo munhu yaakanga aripo pakazoya vaSabhuku matipa ivava varipo pachiitwa mugano maminutes vanawo. Iye secretary wemusha iwoyo musi iwoyo aivepo nemaminutes ake. Saka ndinokumbira Madyira kuti mumbonzwa kuti maminutes iwaya akanyorwa achinzi iye secretary wake aivepo.
Avene sekretari wani ataurwa wakari alipe. Mabine zalanyorwa mapepa. Sekretari wakara dai. Anditi vari kubvunza. Toda mabhuku. Kana kufamba pamene mabhuku aiwa kwachira chii aiwa kune manyorera kubva nhasi musikazi esekretary kana muchiita mavillage meeting like mainga kumavillage mairi muchigadzira maminitsi munonyora maminitsi enyu zvamaburitsa mapedza musangano mosaina oito avo mese mosainira that means anenge ari mamwe chete iye kuti ramana kuti mangoita nyaya dzenyu mama kuti gadzira tsamba makuya nayo Taura zvakaitika. Pano pandanzwa ini kuti mai amajira ari mubhurani Ramasere vauya navanhu vakaona musi wakapiwa pamusoro emadyira. aiwa ndoda kubvunza imi migarei mataura ndanzwa kuti amajira angu ari mubhura masere asi vakaramba kudi Kumakwa masere vakati vada kumaka kwakahari ndizvozvo here handizvo pamusoro emama ndofunga munhu akutaura nzima toda kuti tifambe tichitaura zvinhu zviri correct amai sabhumasere kutaura kwavari kuita inyaya yekuti vari kutsvaga kuti zviitende zvinoita mini pamberi pevanhu chinhu chekutanga inini ndiri mwana wemakara ndomuna baba vangu zvekundogara kwamupandawana wazvitaura kuenda kwamupandawana kwake kusiri kuenda kwekuti akanopiwa kwekugara baba vatadza kuwirirana chete zvonguva diki diki vandamuvha ini vandenda kuna pamwini ndovandiita hapana hapana kugara uchizoona kuti plani yako chamira sei dzimba idzi makindi aya ndokwandakavaka ndichibva asi ndapiwa nzvimbo nasabhuku wangu sabhuku ava ndo vakasumuka neni vakanosvika neni vakandinongedzera kuti iwe uchabva apa kunosvika apa tikaenda ipapo panye patinogara inini kumhiri uko kurikutaura zvonzi muganu mugangu kwakune zimuti rake riripo ndo ravakanongedzera kuti fura nezimuti iro ndo panofanira kutiza kwaya kwechidzoka yakadasonoko ndo muganu wedu nemavillages ndo mapindirana akaita padzoka ndokugara zvekuti ndakazonogara kwamupandawana it was a family issue yaida kungosolveka panguva iyoyo asi ndiri mwana wemakari aiwa mira inini nditobvunza imimi kwenyu manopedza penyu isusu tichakutuka kuti pane wekwani inoenda vada kutaura iye wamuda kuti ataura hapa hanga ataura orati mapedza kutaura anaita kupindura zvavataura kana mapedza sekretari anotaurwa sekretari wamazeri yohanzi ndiwango uripo pamusoro emakurukota ose ndichataura hangu chokwadi chakaitika panguva iyoyo kushaya kwakaita sabhuku masere renard masere akashaya namarch 2001 vashaya kudaro vakagadza mwana wavo pakazogadzwa mwana wavo renji kuti ambofanira kubata chigaro pachizomira kuti patsvagwe mumwe ndofunga zvaita kunana 2003 ko ndopaakauya akati ndine munhu auya akati iye ari kutsvaga kogara asi inext door yedu anogara makaya tikati munhu wacho ambori ani ndokuti kwauya amaichidziva ikwadi next door yavo vainge vachimbogara asi tifunga vanenge vatadza kuwirirana pakugara asi tongoziva here kuti sezvo tine nzvimbo yatinayo tinogona kumupa tikati onawo inini newo tinenge tatiwo vadiki mbichana tadii kuendawo pane vakuru unovatsanangurira nyaya yavo takaenda tofunga panga pane muchakabva akashaya inonzi iglesia chitara hachisipo tikamuchito kuna baba masike vanonga varipo ava nevamwe tikati kana ari mwana wokuti hongu ndewepedyo hazvina kuipa kana nzvimbo iripo tinongoenda unoita se unovaratidzwa vakuru varipo muona kuti ogara pakati ndobva zvaitika sekudaro zvazodaro zvaitika kudaro vagara havo
hongu hatina kuvavaka umusha, hatina kana dambudziko reipapo kana panzvimbo iyo yavagere totongorarama tichingoziva kuti vari kugara, hatina kana dambudziko reipapo. Dambudziko razouya papa kapisi kari kumberi kavasina kunge vakapuwa, kakatakati zvatoita kuti mangwana tichazoramba tichinetsana nenzvimbo iyi. Tina Petrus Muchenje Sabhuku vakazenge vapo vakanga vane pini aiwa handekwa kansera tosheedza murekwa kahariyoyo nekomiti yayo nevanhu vakuru toonekwa masere tichisanganisana nababa ivava vakuru ndokubva taungana panzvimbo tichinonotangira kubva kurodhi tichinodzika vachionesana miganhu pasina munhu ari kupikisana kana ari kupikisa tichidzikana mai mati pandofunga takatotangira pamuhacha wakanga uripo pamba pachaona tanyanyiwa pekutanga pacho paitangira nzvimbo topakatanga kuona baba masika vaitaura vaitoti muri kuona muhacha uyu ndo mucherechedzo kunyange hawakaroerwa waya nemwana wakakahari hazvina dambudziko akaisa waya mukati asi muhacha uyu ndo muganhu unoratidza kuti rodhi ichidzika kahari ari divi isu tiri divi tikafamba kuti tikadzika papa nezvimuhacha zvirombi pamba pachokomari wakanga uripo asi nekuda kwokuti wakarohwa nemuchenje nobva waparara muhacha uya tikabva tafamba tachidzike pane waya yadhevhi masike ndo pane kanzvimbo kacho karipo kaita kuti nyaya iyo izotaurika munzvimbo muno kanzvimbo kadiki diki katakazosvika vatagara ipapo nakansera nokutanga kuonesana pakanzvimbo ikapo tichiitira kuti ramangwana pasazoita mutauro kanzvimbo ikapo tichidzika pakasvika pakuzokuta manzwa zvinanzi aiwa iyo inzvimbo iyi nematauro ematsanangura aita vanhu makuru zviri kureva kuti masere iyi nzvimbo ndeyapo ndi2016 watiri kutaura izvo kunana mai matika sekretari wavo akanga aripo kana achipupura chokwadi chinoverekwa pamatsamba pangu tanga tinaye anonzi Chikono ndiakanga achitungamira ndiye mumwe wavamwe vanhu anga ari sekretari wababa paikurukurwa naWidzodzo akanga aripo kana ari mapepa akanokurukura chokwadi hongu kuva mamasere vari matina kana dambudziko navo kare hongu hatina kana dambudziko vachiteerera makahari ipapo ndo pakabva paenda nzvimbo ipapo kana mamuchitaura kuti yanga yari noti kana makavasiya vachiteerera makazoti makavapa kutaura ndi makavapa mukadai vateerera hakomani vakapuhwa vane muganhu wavo wavanogumira iyo inzvimbo yanga yakatotarwa iri kumberi kwete kuti muyadhimari apa it's not like noti ava zvavaita madhikira kana kuti handii imi makwana tisabhuka vana tokugara tobva manotsvaga pakanzvimbo kakata se kakadaro tobva makireta program mushandi nokuti makaona kanechi papasara kanzvimbo ende sabhuka hapana pamakaona kuti mungata se mungavape tobva mategira tochienda pane kanzvimbo kakasara kamamavhona kwezivo vekwamasere mamune pavo asabhuka vasati vauya kwakune problem yekutengesa misha kuya kwakazoita sabhuka ndo pakamira zvekumbotengeswa chi zorati nekutengeswa kwaita kanzvimbo kakangana kakatedoka dai kakari kenyu chaiko chaiko ndo kaifana kutanga kutengeswa ikapo ende ndo zvakamisirwa hazvadzi yavo vachizouya tine nhoroono because panenge tumagepu tunoiseka tinotoziva kuti ndo tinotanga kuita se kutengeswa nemunhu anenge apinda maona dai yanga iri mingirikini chaichaio kana dai mamusina kuvapa vanhu nzvimbo saka ipimi pamakaita mistake ndepekuti asi toda kuti tiuyozovaona maona nokuti sabhuku kunofanira kuvatsagira kunenge kusina mitauro maona musavape kune mitauro kuda kuti munoningirira kuti munorudzanisa ningirini masabhuku onai vanga vakutadza kurespektana vakutana iwe vakutukana sematauro anga achiita amai vangwa kuti sabhuku akangotuka asi sabhuku makaonotigareni pasi makaono mumwe sabhuku mupeoriremekedzo rwacho kwete kuti munomutuka pamberi pevana ndimutaura takatimirei kuwedzerani mazwi kuti mazwi avo kuti anake handina kuvatuka vakatoronga kuti tichazosangana asi makambobvuma kuvapa kamuchiti vagara handina kuvapa handina kumbovapa kuti komiti
komiti yamasere nekomiti yako makaenda makawirirana. Takaenda tikawirirana but yanga asiri andasabukwa. Vamwarata sabukani. Angari andasabukwa ukufa. Maona mate. Andasabukwa. Aya waona mdara. Atina kufa kwe bijozi. Kamba ibarwe. Mubazwa. Iwala sabukwa vakanomirira sabukwa yakafa. Saka zvinoti hapana kutora advantage kuti sabukwa mumwaenda sei. Afa. Ndipo kutaura mega. Mukona navajira manje mukona sabukwa nyane ngatikurikisese nevanhu. Yakosikatombotaura zvako izvo zvakuramba wakada sei wakanyarara vanhu because uri kutotaura kuti takatowirirana nani saka which means vakateera kuwirirana kwamakaita pakutanga maona aiwa hatina kumbowirirana nevavo takawirirana nani makawirirana nasabhuku akafa akanga aripo because chinja makawirirana kwauya chinja maiwirirana kwakabva kwauya nini uyu kansira lady kansira saka lady kansira uyu ndobva tamuti uyaone paiswa zvidhina ndobva auya ndobva tadaidza kwakari ndobva tadaidza vakwamasere vakanga vari mubhuku akauya ndinge avo muendizvo vakauya vakanga varipo saka vauya ndobva vafamba nomwakari delegation yekwamasere nedelegation yekwakari ndobva vafamba vakawirirana vakati zvishuwa mugwagwa uyu wakaporopoza kuti unofanira kuyambuka magutsa ukapinda wakadai but paiswa zvidhina apo hapasiripo kuti makari zvidhina izvi zvahameno munhu akanga apuwa ipapo saka ndobva kansira asvika mukansira ndobva agadzirisa nyaya iyi ndobva taita se ndobva tawirirana akaigadzirisa machiti ati mukura kansira manyabeza nyabeza ndizvo anga ari majira futi kamakabeza anga ari magumbo saka makawirirana achipakadzadzake iye ndo aiwa hatina kuwirirana kuti achipa hanzvadzi yake takawirirana mugani wacho nemamiriro akaita panhu pacho nevakanga varipo vachitaura kuti zvishuwa ndara unogona kukonfuse angari sekretari wako wacho nendombi ari imene musi wacho tipireti wako nini kutaura kwangu kunodai zvekutangwa kwemugandi kokwandikudi kutaura asi chandoda kutaura ini ndechekuti pane pakaita kwiri yakasanganisa sabhuku masere nekomiti yake ikasanganisa sabhuku kahari nekomiti yake ndovandoda kutaura ipapo ndinandisekretari zvadaro takashedzwa takaenda pamhacha patanyanyiwa panonzi patishaona ndopatakatangira patakaungana ndobva tabva ipapo ndobva tafamba tichitedza rodi ndobva tasvika pamhacha wakazotemwa kachokomana ndobva tabva patanosvika kurukova ndobva tayambuka rukova pataenda pamakuva epazimunda ndo patakatanga kutaura asi kungoti dambudziko raita manje rekuti zvatiri kutaura izvi ndezvekuti zvinoipira mangwana nekuti vemamasere vakanga varipo vacho vandiri kunyatsoziva nevemakahari vakanga varipo vanhu vavo vazhinji vachavana kuuya saka zvinoita kuti munhu akataura ndizvoita mawitinesi anobva kuti hazvisiri zvo ndizvo saka zvinopedzisa zvaita kuti munhu ari kutaura zvokunyepa kana kuti ari kurevera muisaini right tiri pamakuva ipapo takataura ndobva tafamba ndobva tapinda nemuyadhi pamajikira ndobva tabva ndobva taenda right pane kwiri iri yakonzeresa nezvese pane nyaya mbiri pane stendi yamajikira iripo
zvekuti vakamaka kwamasere kana kuti kwakahari izvo zvaandikoni kuzvitaura asi tikuti havaripo right pane nzvimbo iri panext papeni iyo izvo yakonzeresa asi pakanga panguva iyoyo pakanga paiswa zvidhina ndizvo zvakaiswa nhanzi ndokubva yataurika nyaya iyoyo takazofamba tichi vanhu vachiratidzana mugani nosvika tadzokera pamhacha patichaona tanyanyiwa mataurwa akaitwa ipapo munhu akapedzisira kutaura ndava masiki vari apa vakata pane nzvimbo mbiri dzavakabata vachiti iyi nzvimbo iya ndeyekwedu ndeyekwamaseri nepanga patanyanyiwa pacho asi vakazongoti aiwa sevanhu takagarisana ngatisei zvakaita sei zvakadaro ngatigarisani takadaro asi iwa uchaendawo uiwa uchaendawo mugani wedu iroti saka takazosiya pakamira pakadaro kuti mugani wedu iroti kureva kuti ezvinezvi zvaakuzotaurikawo ina achagona kuzvikukura kuti pambakazengwa rimwe dare sipo zvinogona kuitika kuwana mataurwa anoitwa rodi kutaurwa nhari yesenutano ndio rodi yongotsaura andakudaro umhongo iyo ndiyo rodi inobva kutaura sekita kukuirana nazvo hongu ndikuirana nazvo pane nzvimbo iri kutaurwa yasabwi iri papi panzvimbo itamutaura vakayambuka here rodi aiwa isusu nzvimbo iri kwamasere hatina kuyambuka rodi kuenda kwakahari nzvimbo iri kudivi iri kwamasere hatina kuyambuka rodi kuenda naye sekretary panzvimbo pari kutaurwa panana majira pane pakayambukwa here ndanzwa mutaura kuti handiziva kuti chava kuchedzana chii kuri kwamasere iri kutaurwa sepamakambopedzisira kuita patakapedzisira kutaura patakapedzisira kutaura tingataura tichiti nzvimbo iri kwamasere patakapedzisira kutaura mamwe ndisiri nani kutaura asi kuti mafambiro akaita roti tava kunosvika ipapo yakanoita kakudhenda kuti yambodzokera kuti yanowandira kwakahari handiri saka handizoziva kuti kureva kuti rodi yaifana kufamba iri straight kuitira kuti zvisaite problem yaita izvinei saka karoti kana ipapo pasina kugadzirwa panguva yekuti rodi yedu ngaindiwera pairi straight apa nokuti yakanobhenda ichidzokera nayo nyika tayo hazipana pairi straight nyika inotoita chibhenda kusvikira zvadase zvanaka ndiwo matsanangura handiri kuzivawo panani panguva yandandiripo okay. Saka kenapa udah di background? Ya tuh. Mari, oh sudah ada yang bicara di profesi. Amadiga Soroi, DVC, ini dapat, ini 85 years, mam. Shatawa na secretary ininda ilepo. Iwo sabu vailepo. Tikafamba tichitaura nezvemikambi yedu. Nyapesa ndiakanga ari kanzuro aivepo. Tikasvika pane makuva ekwadzumbunu. Tikati panapa ndo pane mugano wedu. Asi mugano wedu kwese kusina makuva irori yakabvira iripo chakamire ini ndiri mukomana nechafudza umuntu. Rodiyo ndo mugano wedu kari namasere. Zvino inzvimbo iri kutaurwa nezvayo nhasi zviri pachena kana kuchinge muzouya kuti iri kurudyi kunove ndokwamasere uku kuruboshwe ndokwakari. Saka pavakapanana zviri kutaurwa izvi ine ndakanga ndisiona kandiwo kubasa
saka pandinoziva ndipe musangano watagara nakansura nezvatakawirirana avasabhuku vairopa nzvimbo ndeyemamasere tikataurirana zvakare ipapo tikati nzvimbo iyi zvairi mamasere iyi asi munhu uyu achiteerera pakahari zvinoitika here ini ndikaona kuti hazvifaniri kuita saizvozvo handidairi kuti mambo vedu vari kuzvisa kuti no zviri kuitika kana munhu achitaurogera munhu apedze kana chipikiso uzopikisa akati akupedza saka pamakuva ekwadzunguru ai pane zimiti guru raioko rakazongowirwa pasi nekuramba richingotsvaniswa asi pamuganhu wedu ndipo ipapo pamakuva ekwadzunguru kana muuya muchaaona kana tofamba taakuti taakudzokera taakubva pana pamakuva tinoti fambe tosvika aiwa pane zimhacha guru rakatanga rarohwa nemheni ndokubva raoma asi nanhasi chigutswa chacho chiripo ini kana ndiri kugona kupuraidza ndichiti ndomuganhu uyu nakari tikafamba zvekare tiri kuenda takasvika pakanyanyiwa pane muhacha futi muhacha iwoyo taiuti muhacha wenyuchi waiwo nemhango dzenyuchi vasazvivari vanozviziva umu tikati apa ndopapana apa mugano uku kwese kuto kwakare uku kuto kwamasere kana ivo vakahari vatomutaura zvemwacho handizoziva kuti mwacho vachoendokuitauri saka naye akahari zviri kutaura mazvinzoka pamakawirirana muchina sabhuku mudhara vasati vapo ndo pavari kutaura ndo pamakawirirana pacho patakawirirana tingati timu yese yakanga iri ipapo because inini ndazoitawo sabhuku mashure zvino kugati kwese masere namakahari anga asina rupi anga asina kana pakutauasabhuku vakaita vakauya nemiti yekusodyara vakuuya vachitaura kuti inini ndindakavapa ine handina kumbovapa aiwa chama chitaura kuora titombosiya zvokuvapa ini ndikubvunza zvataura sekretari wenyu nasekretari vakanga varipo musi wacho nemukuwirirana nazvo izvi kuti pakauya nabhuka nevava pavari kutaura pesa apo mukuwirirana navo saka chii kana makanga mambowirirana pakutanga saka chii chazonetsa nhasi akakwava vakaita vachicheka sabhuku avo uya vachicheka vachiisa aiwaka hamati nzvimbo yavo haisi nzvimbo yavo saka maiwirirana chii isusu takanga takawirirana zvakanga zviripo kudhara izvo ava sabhuku avo kuzouya kwava vakaita vachiaangoti pamosara pakadaro aiwa pane mugwagwa uripo hausiriwo here mugwagwa wacho mugwagwa ndo unofamba uchienda kunyika saka moita tiri takuda kuoneka tiri kuuya pamusoro ichangamiri pamusoro yemakurukota ini chandakuona nchokuti kana manzwira andaita sabhuku vari kutaura vachiti ndakanga ndisi ava sabhuku vakanga varipo chaivo vakawirirana kupanana nzvimbo dzekupa murume uyu vachiwirirana chaivo ava vese vanga vasipo ava vakuzotaura futi kuti ndakanga ndakati chaiko chidirection chaiyo haichabuda nekuti vakupikisa zvakaitwa kumashure isango ichange chiripo iye madhira isango akadinga achichirima nguva yese ndidaona ini ndinoda zvinhu zviri justice hatisi kuda kudai
maidi uchilima mazira nokuti kana zviri zvinhu aikona yekuda kuti ubhize mari yekuti vanhu vaunzi nokuti chava motokari inoyeko idhiziri anonchibhadara mudi kana muchiona kuti ichi nzvimbo ichivesabhuku kana chiona kuti nzvimbo ndechokwamasere uko ndechokwamasere ndari kuti tidi timuwerise mari yekutengere vana chiro zvamukutaura mambo itopani nekuti pakaiswa heji vangadai pari pakatanga virus saka heji yatonengwa zvokuti ungasvika hejiyo yatodewo pazouya mwana uyo achiuya mwana wokuingirendo achiti ndakuisa fenzi ndopabva pasumuka mhepo ende mhepo yacho navaisira vakaitawo fenzi yavoka havana kufenza posheni iyo yese vakabva vati ngatigandorane ine apa imi michitorei uku ini ndotorowo mazvoro saka paheji apa ndopavamwaisa mugano wokwamasere pane heji ipo paposheni ipapoka pane heji ipapo ndo pane mugano wamasere naringirini aiwa vanhu havatori pamasere mugani irot aiwa takutorapi ndo pane mugano wamadyira ava madyira ava vari kumahombekombeko kwekova saka mugani wokuti vakasikochekerwa yadhi yavo vachinzi yadhi iri kugumira ava ndobva pasara posheni pachienda pamberi pachona pane mwana wamasika vanendo akadai posheni iyi yakasara yakadaari muvillage medu anotedza patebva mwana iye panotera baba vakatedza itoridaini richibva ratoenda kunosvika masere ichikwidza saka kaposheni ikapo kakangosara kakadaiwo ikapo ndokakabva kasabhuku vachinge vawirirana ndokubva vaisa heji heji yakatodyarwa kuma 2023 here 24 22 nasabhuku vataenda kwasabhuku vakawirirana hejiyo yatokura makandosvika izvo muchaionendopakabva pazosvikofenzwa manje musiwauya pauya kuzomangarwa kunopa vakabva varova munhu akabva asarakisa fenzi ichibva yasara ichiiswa asi fenzi yaida kufenza posheni yese yakafenza kuti zvakaita tebhuri ndobva yangoskotika zvika ndivo sabhuku masere chitoro inini ndatora nani akanga ariko pamaitaureza pakaiswa heji makore asho aikona makore manje heji yakaiswa manje sabhuku 2022 handiti hatomboti 2024 mtembo nongoitaura kuti zvinhu zvakaita 90 days musina kunigirikina mawana imi panosiya muchisiya heji ichimbokura chimboita sese mawana maifanhadai makauya muchiita sese muchiripoti isusu tinotambira nyaya semawirira mwenye mauya muchiita sese muchitaura ndosaa muchibva every time ndogara ndakataura kuti mawirira munoitira muchitaura nyaya kana tamudara asi ndo mataurira tinoita nyaya nokuti tinenge mese munenge mavo takunyatsochinzwisisa kuti zvinhu zvakaita zvakamira so isusu sabhuku pakabva chitaura mataura kuti makawirirana nasabhuku akanga aripo hazina kuwirirana nasabhuku azouya uku already patoradza kuti mimi makaita sei makawirirana ndikakubvunzai sabhuku kuti zvekutaura angari sekretary kati sekretary wenyu nasekretary kana kuti angari sekretary wamasere mukuwirirana nazvo here mukadaiwa tiri kuita sei tiri kuwirirana nazvo ndikabvunza kuti zvekutaura mudhara uyu muri kuwirirana nazvo here mukati ndiri kuwirirana nazvo saka ndoba inini taurai tizomadyira pamusoro yemadyira totamboti tigadzirisane panyaya yeheji yakaiswa agiriti mazuva akaiswa heji haisi nyaya yeheji ndopakaitwa nyaya yezvidhina zvakaiswa kusvikira pazotodedzwa iyo masabu vachizotaura navo vari anda presence yachief yakansera nyabesi handiti zvidhina ndori zvaida kushandiswa ndozvakabviswa zvikazonoshandiswa pazvakanongana nenyaya yekuti heji yakangogadzirwa handiti yangocherwa cherwa havana kuzorokutira vachidzura asi ndo mazuva mamwe achitiwo yatika nyaya idzodzo
Roma zama chitwa ikanya yetu. Jina shika pakutoa kwa sababu mundia kazotupiwa kumwe usiripa da zvinapa tohapa. Vanga vasati vapa. Enjoy. Muona zvineti kamajira. Muona heji makasiya. Enjoy. Ndati munzwisisi. Muona heji makaita sei makasiya iyo ava ndio yavari kutaura naye kuti takaita sei. Ndozvimwechete zvavari kutaurawo futi kuti imimi makapuwa mamasere vakakusiyai muri mupi murikubanzisa kuti mese muri vanhu maingosiyirana musingatsiurane kuti zvinhu zvatiri kuita zvakaita zvakaipa. Saka kana taakutaura kwamama tati mubva mapabatisisa panonzi kana isusu tinosingotanga kutarisa heji 1 kozi kana heji yatokura toita kuti uyu munhu akati nini ndakaisa munhu wangu wakadai ndakaisa heji isi totarisa izvozvo kuti zveshuwa akaisa heji ndiyani kana ari uyu tochitangira ipapo. Imimi mukuti makavasiya makakwanisa kubvisa zvidhina musingazive kuti munhu ari kutoisa heji kutoisa mugano pamamusiya urichi zviripo ndobva marera zvenyu ipapo mune marati mambo wakubatsirei sei nokuti makasiya ngirikinika heji iripo ndo yava kutembawo kuti isusu heji takaisa 2022 makati kuibvisa. Heji haina kusiyiwa zvokunzi tazvitadza. Heji yakasiyiwa nekuti ndopa takanoripota kumasabhuku kusvikira vaita action yekuzoungadza mumasabhuku tikataura kuti zvinhu zvapera zvagadziriswa. Hamoni mukunzwa zvekutaura tirikubvunza sabhuku wenyu kana mamusingazvinzwa ndonga mamuchikunzwa havachitaura kuti vakawirirana nasabhuku akanga arimo. Imimi kana asina ndosaka muchinzwa tichiti panoitwa misangano ambobva taudza vanhu aya kunavasaya vanodaiwa inandi atende musangano wasabhuku makaona pachishedzerwa musangano kunyange pakanzi pari kuitwa musangano sei ati kuti takadati tiye pagraundi uyai muchiita sei muchinzwa nokuti makangoti hainini handiende musangano wasabhuku ndokogara ona zvine zvinge zvadaiwo manje zvino munda waita sei waenda maona enofoshwa kana umori wenyu unotoenda komambo anengaita sei nokuti vanhu vakanga varipo vanenge vakaita sei vakawirirana maona kuti mambo achizokwanisa kubvisa zvakawirirana zvakuita mambo vatengwa kana kuti vaita sei but vari vanhu vakanimirina ndokuti ava kuti munomo chakanakira dare ramambo ndoroti tinopa munhu wese mukana achiita sei achinzwa nematauriro ari kuita anga achiita mudharaunda kuri kwamejaingada nyaya tonzaa vachienda ekumba yapera mwana noti ari kubvunzwa kunzi zviri kutaura uri kuwirirana nazvere zviri kutaura uri kuwirirana nazvere zviri kutaura tiri kuwirirana ende sabhuku inini handina kuwirirana nasabhuku ndakawirirana neakanga aripo ndomatabvunza tiudza zvamakawirirana zvacho mukupanzwisisa because isusu teivadzoti ana majira tesingada kuti mushupike minda idunhu renyu maona but tesingazoda kuti ana majira vatorere kuti vanhu maona imi hamana kushupika saka chitiudzai kuti gareni pasi taura tochipedza mambo tochiipira haitomboiti kuti tuye kugraundi maona ochitiudzai mini kuti zvii zvamakawirirana nasabhuku akanga aripo vasati vataura ndemwewo varinzi vakaiswa heji saka heji madyira makamupa munda wakanga afedza handiti dai heji yange iri mumunda make wenyu mwana madyira dai evidence aitoirima yakatobva yakafakara saka kuri kuti apa hapana munhu apa neheji apa pasi pamadyira hapana munhu kana kuti muhamatudza kuti ivo madyira wacho makavapa maacres mangani kana kuti mahectors mangani mochitiudza izvo zvinoti tesingada kusvika ikoko ngozi munofanira kuva muchiziziva semusha kuti takavapa maacres mangani kana kuti mahectors mangani muhamangodza mambo kuitira kuti tichibva taamitirikini kana vakuzopa judgment vanenge vakuziva kuti zvinhu zvavo zvakamira sei. Ivo majira ndiwo vanototaura imakapa majira havazvipe majira anopuhwa nemisabhuku nemusha zvakaitika ndezvokuti majira vaifanirwa kunge vachiuya kwatiri vakatouya vachitaura nyaya iyi sokuvapa kwatakavaita saka majira
Naureza sabu. Ndatini. Sango ili yakasangwa. Mrema kakabaira amagira kandaye katika sango kasina mundu. Tezatara kuna mama. Asanga wakaenga kama dira ere katika sango kasina mundu. Kanga katika sango kasina mundu. Saka kuyo majira chokisa ya asisi kubaga hiyo. Nyeni wali majira usunda wake. Nyeni muri wali maji. Tuko ya sare na juu majira atato ofa usunda wake. Adeto. Chawala maji. Saka kuronga kwatakaita kubva kudhara tichifambira nyaya iyoyo kuti rodhi ipfuure iende pakanga pakataurwa kudhara kuti kwamaseri uku Taura tinzo makirani. Pamusoro redare zvibudiki zvangu but ndakutaura maitikira zvikuita maitikira nyaya iri kunetsa ndekuti patakagara isi handikwanisi kutaura kuti tizonomakwa kunzi takukwanisa kuteerera zvino procedure yacho yakaitwa sina asati ndakurawo but zvikuitika rodhi kutaurwa kana takutotaura rodhi iyoyo inenge ichisa munda wedu isusu kuright kwavo handitika but takazoenda pamakuva ari kutaurwa kunzi makuva epadzimundi baba ine musasa ungori zvosha musasa iwongori pakatozodonha maimanji nekuoma takashandisa straight iyoyo yemaziso kuti kubva tichida isongo unouya kubva pane bedroom lemba isusu vanhu kwamasiri pavakauya vakanojanzweni makapinda maybe funga 10 meters uchibva paimba but hatikwanise kuti imba iri kuperera pomo matsvaira mamaisawaya ndomapindira takaita kalandikwamasibva ita straight but kunzi pamwe ndizvapo pemwana wavo pane pori kutaura kunzi remapadro isati mazivi asi tati history yatiri kutaura inoenda ichiita straight chinangana nemiti yavari kutaura kuti pakazenge paine muhachi pakazenge paine wakadyiwa nemuchenje ichwe yakadaro saka inonzi kuti iri kuti rodhe kwamasere inomboya yakanoti kusaidu enda kwamasere kusvika tasvika murukova takazonosvika murukova mainosvika memuyo takutaura kuti piri pamba pacho pese haichatozi kwaningirikini kwakahari takada kuzoshandisa orati pegi yacho uyo anosekitari anenge atobatwa futi nevanhu vekwamasere saka takutaura kuti isusu nevekwamasere neuyu next door wangu tese tava kwamasere hatichazokoka hari saka maprocedures akaitwa kuti tizomaka kwakahari ivo handikwanise kumadzana takazokera futi kumashure ivo kwati kugara kunzi vangu kumafuri isusu kuti baba vangu azoenda ipapo vakatonobviswa chinzi nyaya iri kunetsa saka ngapaiswe munhu achibva kuvhileji rekwakahari tabva taiswa ipapo ndomagariro atakaita tichinzwa history dzinoita dzinotaura pakutaurwa namajikira kuti sei majikira akanga asingakwanise kuparima pakazoiswa heji inyaya yekuti ndopano patinofamba napo right now ndakakuti uyai handiti ndopanofamba nezvipfuyo zvangu ndopane rodhi inopinda mugedhi medu isusu handiti pakasiyiwa pakaitika news yakaitika anonzi ro angati kwamasere ndiye akanga apiwa panzvimbo paipati pabaitika nyaya dzakaitika apa abviswa sekitari handichaziva kuti ndimasike uyu hanti ndeuyo handichaziva kuti angati sekitari panguva iyoyo apa asimudziswa zvidhina zvaangaiswa ipapo abva aendeswa pakazonogirwa izvinonzi kuti isusu pataigara tatiriteka pakazoiswa vanhu kubva patiri kunosvika kutiri panenge pane dzimba 4 dzakazoiswa nevanhu vekwamasere uye atobviswa pacho pari kutaurwa isusu kunzi saka kana takutaura vekwamasere vari kuti kana muchiuya panapo yadhende yakadai so painopererapo yakanokabva kakaneka triangle obva watanga kuti pegedi saka iri kuya napo yobva yatenapo yobva yadakaita so aiwa ndakatoioratimbobviro kwamasere kuti chii changaita kuti ari kutaurwa wezvidhina wezvidhina kuti abviswe ipapo chii changaita kuti abviswe mukomana uyu kubviswa haana kubviswa changamiri wangu mukomana uyu akatoti aiwa nzvimbo iyi semunhu ndichiri kukura ndichaita mhuri nzvimbo yaita diki isusu hatina kuti takatobvisa takatozomupa kudhuze nevabereki vake panenge pakati tapanukei nekuti angati panenge paita padiki ndokuzobva kwaakatoita ndokubva tatona kuti aiwa nzvimbo
ipapo akazoona kuti vaingomira akazora tikaita madiki nekuda kwokuti ipapo yakanzera nemasafu aiwa vakasati vatombouya kanzera vakasati vatombouya kumashure kwa2016 kuri kutaurwa nyaya iyi kwazva 2016 pazoya kanzera yanga itori nzvimbo isina chiripo kana kuti ndeyangani panga pasina kana makavenga nyambizvo nyambezi atona more than 4 years 6 years abva nyambezi akapateme yapera iyo pakati pakazopa futi apa inyaya chamudzura zvekutaura asi kamatsanangurwa waitwa nemamiriro akaita kunzvimbo kwatitaura nezvavo ini ndofungidzira kuti inyaya yekuti masabhuku vakabvumirana asi vachihwandirana ndochokwadi chakaitika nokuti tikaenda pamhacha pari kutaurwa nezvavo pamakuva infact tivataura straight tichienda pamhacha tichienda pane mumwe mhacha wokupedzisera handitika dai kuri kutoti tine bhodhi rokukudhiroira maiona nyaya tiri kutaura then tozoona kaposheni kapura kuti kaposheni karotaura nezvakurapa tichibva pamakuva chinosvika tichaona tanyanyiwa kana tichingova straight kaposheni kakari kana takatarisa ikako kanogona kudya nekuti hafu yestendi yamadyira inotorwa namaseri ichitorwa nakahari tichienda tiri straight tasiya roti but vanhu havakazowirana kuti ngatisiyei zvekuenda chibhenda anditika ngatitaurei muganhu wedu warod right saka ndakangotora rod tikaitora kubvira kunoku kumakuva kunoku kunobata uku anditika tinenge tichibata kuti ava vari kwamasere nekaposheni kacho karutaura tichiti vari kwamasere nekuti rod yakauya anditika yaenda zvazvonezvibhendei kuchibva yadzokera tikaitora tichibva kwatichaona kumenhurudu anditika tinouya anditika tikasvika pacho pane kanzvimbo karutaurwa kane kakutudza kuti kana toda kutedza rod tikabhenda apa saka kura taifana kurova straight tichitodya kapisika ikai uku nekuku takarova straight tichienda kunobuda kunobuda saka inyaya yekuti masabhuku vaifana kugara pasi vojekezerana chiri kuti zvatakati tiri kutedza rod apa tiri kuzoita sei apa tichiita sei saka heji iri kuafekta kupinda mugedhi menyu sakaiswa pamberi pangu tobaira kuti ndopanotoshandisa ipapo pagedhi zvako nekure nekuno asi pakazogadziriswa pakaiswa waya handakakusiyirei akaisa waya ndini pachizotaurwa ipapo ndini ndakazogaisa waya mushure isusu tatakagara noziva imimi muri pamba munoona kuziva nzvimbo yenyu moti inzvimbo inozorora zviro zvangu inzvimbo ndachengeta miti yangu handitika right now takati ngatidzokere pasini pari kutaurika zvinhu miti iripo saka munoona kuti vanhu vaitadza kuuya kuzovatema ipo pasina munhu pachitema kuno because miti tonobaika tosiyana neri kukosi saka toti munhu akauya apa vaiti aiwa ndembo kasango kasina munhu ndindaitoka protecta inini inzvimbo yangu saka toyakagraund here kaini tinoti vei paground tiriona kuti tive paground iya hatingoya yakangofamba nje pane pakubuda mari dzenyu zvinezvi hatigona kuti tidye mari dzimwe dzisina nebasa mawirirana iwova ndiwo takavereka straight ove kurwadzi kwamasere iwo zvitoro vaita sekitari wenyinyi weukagari asi ndakada kuti teedze izvi iwo unenge wakwani kwamasere zvinezvi hatisi kuda izvezvo tati isu uyu ndisabhuku uyu ndisabhuku chiwirirana ikanzvimbo ikakosabhuku achidi achigara ipapo kana kuti kwete vanhu vairimi ini ndikuona kuti uyu ndisabhuku yako mambo ivape mutongo kana mambo mangoti sabhuku hapana chinofanira kupikisa because havambofa wakawirirana uyo ari kuti ndaichengetedza tumiti turi ipapo zvinoitika ndinekufungo kwangu
justice either mambo nangona kutuma wakomana avonoona because makabva mutombo tiri kutaura mutombo wekuti ngokuudzwa nevanhu then kana zvaakuzotaurika manje zvine zvaakuzoita ngemafevhera kana ndisabhuku nokuti ndisabhuku maona saka zvaakuda kuti kana vachibuda mari zvavo ngavabude mama asi pachizoita kuti justice ive inoonekekeni zviri tonani kuti vatochichiuya vaudze fiwe toenda tonoona pane kuti takazova makati sabhuku atora pamwe zveshuwa varikutaura kuti pagedhi papo ende pakasiyiwa muti nemunhu achichengetedza panzvimbo pake panotoonekwa kuti pakasiya miti kozoita kokotiwo pari papa kuti munhu unosiya miti uchizwa kuti haisi miti yangu zvino futi zvinoita sei zvinooneka saka hameno taifuka kuti kana zvichiita maigona kungoti vakomana yava mapurisa enyaya vonopaona woya vachikuudza imozoti musi wa 21 mochipa judgment manyatsoita semanzwa nevakomana ivavavo isusu toregei moregedza kuita asi vakomana ava kuita se vonoona then mozopa ini judgment musi wa 21 hameno pakanaka iva pakanaka vakomana ngavayaona inemika kana fiwe wamuchatitaura kuti inoita mari hatisi kuda zvekanzatu madyera honorable votitaura fiwe ini ndinopa ndichapa fiwe because tikada kuita zvekanzatu zvinotora nguva kuti titi kanzatu unonditaura fiwe ndobhadhara asi kana patongoita ruling inoratidza kuti madyira ari mamasere mambo ndinokumbira kuti madyira ateerere kwamasere ndo zvinotopedza nharo ndo zvandinokumbira tiwewo madyira moti nditaura kana mangwana inove unobhadhara iwewo nokuti takuda zvekuti zvifambe ende madyira kana ndichinge ndazouza kanzvireka komotondipoo kwenyu pekugara nozoita history yekutanga kuti sabhuku masere haana pekugara ari kugara kwachifi munondipa madyira amati dzimwe nzvimbo dzazipekwa here kwamamiti nzvimbo dzenyu dzazipekwa hadziwinikewo zvinotaurwa nasabhumirika hazvose ndezvekutungana kwatsuro izvi pari kriye yekuti nzvimbo iyi ndiyekwabara taura zvavo kuti zvakazodai zvikadai kozi vakazviitira vega zvavari kutaura izvi havana kumbobuda kwatiri vachitaura nyaya pamusoro changanei nemakurukota usaratere nyaya yatiri kuda kutaura panapa tinoda kutaura nyaya inopera kwete inotipedza nguva vanhu ava vari kutaura kuti zvinhu zvavo vaita vachiwirira vachiita vachiwirira takada kuti titaure zvokuti mugano waifamba so madyira avo anodhashangarawo imwe pisiri kwamasere ino pisiri kwakahari ende vanhu ivavo pavaidisira nenyaya yemugano so vaisvika kwakamasera vakanisana nezvimugana nevava nemugana ava vayazotorawo kwajonasi uyai mutibatsire tonovabatsira kuti mugano uri apoapora asi nekuti vanhu vanenge vawirira zvavawirira uwewo vanhu vaakugara vakanzi nakanzira iyeyo imimi muri kuda kuti amai munhu uyu ateerere kwamasere zvine basa rei iyo mari ichienda kukanzuro zvakangofanana kana akatera aripo ari kwakahariko ngaagare vavawirira nezvo zvinhu zvava kufamba zvakadaro zvino nhasi zvaakunetsekawo izvi hatichaziva kuti zvavawirira mira ndikudzesa iwo ndowakasezvimutaura tambotaura zvokuti makawirirana ndawataura kuti makawirirana asabhuku akanga aripo muchitaura adii ndofunga makawirirana kuti apa parudzi ndo paifambwa painzi kuri kwamasere uku kuri kwajonasi handiti saka imimi zvamakawirirana ipapo chena yamunotedzera zvivi izvozvo
maona noti kana pakanzi rodhi rapa kana kuti rodhi rapa mimi ndimaudzwa nemhuri yenyu kuti vachaisa pabhijeti maona because kuda kuti tenderedza musoro ona teida kuti tatatotaura kuti toya kuground but wakuramba kuti moomedza musoro aiwa ina ndinokumusoro saka tochimirira amai munotaura nemapurisa amango mango vashauya kuground nedare ravo munotaura zeni toya toona kuti pakamira sei nese munoprovida ati hai izvo zvekuti wana anoprovida ka hakuna zvakadaro nese munoita sei aiwa tinotovapa date because tinotovapa date toda kutoti musi wa21 mambo wavo achipa judgment kuno kwenyaya iyo simukai musi wa20 tipei vamwe mupurisa Onzeri. ana anoonzeri ene munotaura